ngati kuchikoro uko tikudzidza kuti wanhu wanga vari makudu ishuwa ere baba ya shuwa iyoyo tawa munhu akatanga riri gudo aiko kuendeswa kuchikoro kubatiwa wachibatiwa nemamotikari so kubatiwa wachiendeswa mumakamba kuwaiwemo mukutanga kudzidziziwa kuita munhu mani waona uku kumakuru wenu izvozvi so wanotiza vanhu kuona munhu apfeka hembe so akuti ni inyama ishuwa ere baba ni magudo munhu wese akatanga riri gudo so mahobi aya akatanga kunyura pichana so ndawa uchizora mafuta ka zvinhu zvinochinja zvichikinja waona aishuwa iyoyo chikora chipere baba ehe kuzisa akuperi ndawa kumakuru wenu ku anotiza vanhu kutiza so kugara musango munhu gudo kagudo pasina kana shepa yemuswa apa pasina apa kunyeba zizise zakudara tizvikewo mama maita basa kuuyo mama tifunga ndiki machecheya aiwa akusiraiti handidikwa kacheye kugarira kusiraiti akusiraiti kwaita juni ari kuti juni aita sei munoziva ka achera mambere zangu niki Juni namuona Juni na Joni wangu huyu ukumba kwangu achera mambere zangu so wana babandiki wana anokanganiza au maona anokanganiza yonokanganiza wana mazo zimwe zacho wana anotumiwa na abereki wao moyo wao aweza abereki wao akagara hadi moyo urafu ana anoakira so anoakira fawisa moyo ndawa murukuziwa kuti chi wana kupeza nguwa ziri kufamba ite sei manja hadi mukaone pacheri wani mwana wengi ai nguwa ziri kufamba bana uyu Juni mwana ni musikazo wafanika so mamutu maka wakara paka chera maje kuchera mambayira zawali ayo andi munhu akataza paya apa Juni unokumbira riregerero aikona kuramba so uje unokwiza munhu BP aikona andisini baba madaka angari kuchera mambayira iwe simuka babandi ini ndikuda mambayira chete manje zinooneka kupi waja kudara wana andi tunoita purani kumberi chandikuda mambayira chete muone uye kuchera kwa uyu munoziva babambiki ka wana vanotasira atakira amaiwe tonika kamwana kenywa aiwa musika kanovulira kumbira ruregerero chaitika chi aiwa andisini buya ngatichira ndiwa maiwe amona kurambirana uyu ari problem zero aiwa wona iso nyaya iyi ya wana wona imaji apa ari kuita iwe isusu wanu wakuru tichasuka pakunesana nyaya za wana izi apa tiziwe kuti ndiani ata aiwa kunesana tinesana tikuda mambayira chete mambayira chikumbana izo wabadi apa babandi sorry paya apa sorry please ini ka andina kana kulipa mambayira mukuziwa so nozitora kupi mambayira ndikuda zebana ndikuda aisa mtumbu mutore mambayira zangu umu iwe wona maji kumbira riregerero ka sini baba nde uyu angachinindidzawo mukuona maji iwe waja aiwa iwe ndizozo asi aja ka alitaja mosa hiyo iwe ubudise mambayira baba munditorere mambayira izo ndinozitora sei baba ndiki so please shuwa niki uyu mwana uyu makangano
Makanga. Ukanga mwachiko baba. Daiza vanhu paya kuti ye niki maura ya mwana wangu ye aiwa ndikutama aiwa chete makaliza anotumwa wabereki wao adogona kuba motika bwana aisi moso ya mbereki ba aisi moso ya mbereki uya atume wana ini ayi nyaya yacho tinobira kuti gare kumbira regerero anotaura andizini ajama mbere zangu akutaura andizini baba digi katikyo titaurirane nyaya ini ninondwisa imimi paya amuna kuti ayi waka zatazi ayi babangu naume ama iwe wondo ere mambaira iyo ama mungisire mambaira ye imugona manje babandi mambaira zinoizika seizapinda mudubu kuda imi kuita nalo sei mambaira zangu ndikukubira regerero matanga kaka ana vanoka nani badaizo chuwa dibate bangai dibate tera mambaira kwa tera mambaira ndikufunga kuti nditengeze mambaira izo imi atera mambaira kumbira regerero ini ndikukubira regerero waita musikazo aibo agoma uwazi kupera pirizi mambaira wanu we mundionerewo pirizi nawa agoma ningi daita basi lana wanu tatora wanu tataurirana aikona kuti cheka mamba mwana nditumbure mwana ndifake mambaira uyu mambandi muyu ana mambaira shuwa kutaura kucheka mwana kutotitore mambaira aiwa ndikuda mambaira chete mambaira chete wanu beta tadaiza wanu daizira ye beta tidaize wanu wauye daizai wanu uye munionere unyaya akuti ini nditumbure mwana ndisifake mambaira uyu makandikeka wanu ndikuda mambaira chete mambaira ine akoma tikacheka muchabuda mambaira ere tinozaza uyu tichakacheka mwana tizvinobuda ere mambaira kuzaza madaiza vanhu ndikuda mambaira ini madaiza vanhu akomana niki awanzwisiseba acho maona mai shuwa wana munozi wachi ava mukoma wangu andi akadaiza vanhu akati ndikuraya mwana wavo nasi achera mambaira ini ndikuda mambaira niki ikawona zasiyana ka paukama kugara pasi tichigara pasi so tanesana tagara pasi chaibuda hapana ndikuda mambaira aiwa ndikuda mambaira mukuona manje nyaya iyi kumusha shuwa di munozi wa mai kumusha sabuku chai ataigara pasi so kugara pasi aye manesana taurirana kutaurirana hapana chinobuda nasi ndikuda mambaira izo mambaira zinova kumambaira bandiki shuwa tukubira regerero takubira regerero beka titaurirane yawa munozi wa regerero andi mukutaura regerero paya mambaira zinouya ere ngozi aiwa mambaira che niki wana uyu juni anovurira stage mwana uyu maiwe niki maona manje shuwa kaiyoyo shuwa tikukumbira apa ine ndikabuda ndikazoka ndikuda mambaira chete zinova kumbi mambaira takapira kare kani kugara pasi kuvira kare kugara pasi aizibu achikubuda hapana ndikuda mambaira chete shuwa cheka mwana kutenga mambaira ya ini naivida mambaira zembeda uyu wanaka mambaira ndinoda mambaira zangu baba ndiki ndagara pasi ka kukumbira regerero maona kana neni futi ndinogona kugara pasi asimu mambaira che zibudia ngara pasi kune basa akaziya mwana pana hati mwana wangu mumuje pana ini ni futi zino zinokanganisika baba diki wanu munoregererana wanu wanu munoregererana wanu aiwa kana maoma iwe John mambaira ndani anova uko kuya kufurira mwana wangu kuchera mambaira juni ka unokumbira regerero utawa unoziwa ndiyachera chiri ndedzawo atanga kukandira manje zinova kupi zinova kupi wacha wa mudubu make umo maiwe amaiwe akomana
Gogo Ivana. Nashuka mai. Ndingasawo hembe. Mabhurugwa ewana dzakachipa chaizvo idzi. Manje zuva racho ramauya mukwasha. Arisi kutomboita. Mwedzi watova pakati manonoka dai makaya kupera kwemwedzi kanhai mukwasha. Wakutopera kama tinyoreika nhai mukwasha tisirei. Tinodzoka kana mwedzi wapera mai. Tinodzoka kana mwedzi wapera. Aiwa alright mboendeyo pamberi apo. Alright. Yewoi. Alright. Ivana. Gogo. Diskewa mai. Asika masimba ere. Ndipo tatengesa hemba mai. Aiwa, dzakanaka zvokuti mai munongotsvaga tsvaga ipapo. Aiwa, mari dzapera indononoka kuuya madhezi. Nenge tichifamba makawanda mai. Hamire tione iwe Zvabva zvenyu. Madradhora idzodzi. Ko matrauzi ana baba emari wai. Matrauzi ana baba aya ma $3. Wow. Ndikuda hangu dzemwana. Bhurugwa iyi. Kunyaya Urikuita mari ko $3 bhurugwa iro ramai. $3? $3 chete. Asarudza yama hembe dziripo fanike idzi. Idzi ndedzana baba. Manje mabhachi nechando kamazuva ano. Chando. Tora idzo mai. Tora idzo. Manje mwezi unobachipa baba. 1 week yasara. Tora mdara hembe $3 hapo. Manje mari yacho $3 mdara. Nebhachi mdara. uko anashuwa mabhachi. Tora mdara bhachi. Mari yacho. Atinotaurira mdara manje apa ka. Tengere mwana hembe. Tengaita. Idzi Azini ndimo mune mari yacho. Tengai mwana mdara. Tengai. Bhurugwa anokwana zvokuti mari. Size yake mari bhurugwa. Imari. Bhurugwa iri $3 mdara. $3 yet. Nokonipo $3. Manje mune mari. Amai wacho. Ini nangina kana mari. But mari yacho ndiye kuchigayo mari. Aiwa, $3 mdara, $3 imari iko hiyo. $2. Manje wapeika. $2 korosara dora. Unozondipa rini dora racho manje? Apa mwezi wapera shamwari. Tikatambira apa tokupa dora racho. Nasi date ndiani? Nasi nditwarufu. Isi problem mwezi ukapera ndinoyachitora mari yangu. Hoi. Nasi 12 kuzwa wapera kwa mwezi tinosaka. Hembe zacho zakanaka. Wafuti chibhachi. Kune chando mdara kana ichi chinoitisa kuenda kuchikora. Iyo bhachi iyo. Totose kwereta dora. Asi dai makatorerawo mwana kamdara bhachi. Kune chando bhachi mari. Mari mdara munoguma kamdara. Ko inobva kupi? Saka muti torongedzera hembe mdara. Ashuwa baba. Trouser. Ashuwa baba. Mari yacho ya. Alright mdara. Saka mati mari munobva kupera kwemwedzi ka? Ukangopera chete. Uyai. Mukazwa kuti watambira. Panapa? Pana. Okay mdara. Muyena shoti bhurugwa yemwana. Aiwa, isi problem amai. Masoti ndomuisira. Aiwa, masoti. Nemajuice. Yanya chando. Nguva yacho haichaite. Aiwa, alright mama. Ndinodzoka mwedzi kana wapera. Toonana mama. Alright. Sure. Ndo kuze kwacho. Boka juu. Wewe uyao. Nini ndio?
Raisi. Hiro. Ndingira ikatoka. Ya ndinotofanira raisi. Chite zvikudya. Machitise mvura kugeza maoko madhino. Ufungei. Iwe watadza kuchera mvura nguva yese manganitika. Siya iwe. Unjana masipoti. Atiite muna maruva tinongotangira pamberi ndawa kwadoka. Ndozvamubhuira munoita muna mari. Mahedhini. Yodula. Zvakanaka zvinodiwa Aizve zvinodiwa kumatawa. Tinozonungura namazani. Zvakawanda laizi. Yaita sei? Kuti gonzo. Aiwa pamwe wawiga wo iwewe. Andra muwiga bana. Pamwe aisa momwe. Andina. wawiga iwe. Inoenda kucheka. Koyangu amuna wani. Amuna kudyere. Ndaja nguwa iko nyama, ndaja nguwa. Kufuti amuna. Mwana kuta asi iwe apa patangachitaura apa uda kuisa momwe. Andina msiri. Auchaita umambara kuchikoro uko waitora mabobo enda awamwe wa. Ndaki. Maisa muomwe. Aiwa ka ndaisa nguwai. Akona kudaro ka. Serious ka iyo uona masana wani. Ipa baba nyamesa katika ipa baba pachena. Anema uko ali kuchucha. Anema uko ali kuchucha. Sei iko manje. Anema ngami muri chupa mumaoke nyaru kupoka. Inini wangu muri orimo. Ko wenyu wachoendo. Panezi kuitika wezera ika muri. Sei zviitika. Amen. Ndaja ngoi. Siya muri wangu. Ona manje. Nye muri wo umwana unomuwezerera ufuti. Dawa. Panezi kuitika ka. Une mangu uisa musisina na ichi chikuitika pale. Yaitika chi? Akusisina na muri wangu wese. Ani ndataura kuti umu muriwo amuna. Mwana umu muriwo amu. Aiwa, ishazviite. Chi? Aiwa, wenda kunyana kana kutombudya kana. Bali iwewe maoko ari kuchucha. Mazoesa aya azina kuitika panapa. Wava kumuza manje apa. Zataka kunesa so. Saka inini ndina ene huro iparabe ukutora chikafu muna chinjika. Amenoka. Saka unoti ndinere. Ija utora ija. Kana uchiti ndini. Pakona kuti ndini kapapa. Mukauya kuva mungutaura futi kuti ndini ndo natora muriwo. Azisirizvo. Beta kunorara kunze kwadoka uko. Zvamakasiya muchiita panapa zvakamboitika panapa. Ameno. Chirudziwe ichocho. Ameno. Sara impopote ini ndakunorara. Kunze kwadoka. Ija iyoyo. Zvazvibatsiri. Uyu mwana uyu ashaya wo apa yake. Munhu unowabika chikafu chako mushe kuti udye. Munhu chikafu chotsakatika. Panezi kuitika po maoko aya ari kuti. Unokumba kwenda una ukoibe. Nokuti hanzizvo ni chikafu chingatsakatika mbureti. Mwanangu iwe vetinongedza tiende kudanora anditi. Ngozi zvazvibatsiri. Mari yangu yatoende ichichema kaiwa. Chikafu chakatika. Manya watore zvimwe tiende unorara kwadoko. Ngozi hazvibatsiri. Mashura akabhumisa nezvemushonge beta unorara Oh.